ando madetails ezvakasungirwa Holly 10 zvichibva mutsananguro yestatement remwanasikana. Musikana ari kuti iye vanga vari kutaurirana na Holly 10 iye achiri kugara kuSouth Africa, asi paakazosvika akanzi auye vazoita zvevideo ndopa akasvika akangangurwa. Welcome back to channel. Please don't forget to like and subscribe. So according to H Metro, the underage girl has been in communication with the artist while she was staying in South Africa. She had recently returned to Zimbabwe and was promised a feature in the upcoming music video. Saka musikana ari kunzi anga achitaura zvakare nemukomana achiti iye ane addiction yainayo yaari kuda kubatsirwa mushure mekuona mavideos aHolly 10 achitrenda achitaura nyaya yekuprotecta mayouth against zvinhu zvinodhaka. So on Monday around 3 p.m. the girl contacted the artist, who told her she could come to Avondale where they were recording. The girl went to the studio accompanied by a friend, and they waited for the artist to finish recording since it was already underway. Once the recording was done, the friend left the girl with the artist and they proceeded to his home in Hatfield for content filming. Allegedly, there were other people in the house, so the artist took her to his room. The artist then allegedly locked the door dokuva abata mwana chibaro. He then hired a taxi for the girl to go home. Mamwe masources ari kuti kwanga kuri ku B&B ende mukomana akapinda mumba macho ndokuloka akabva abatsirwa nevanhu vaanga ainavo kuti vapine mwana uyu iye achingangura mwana. Anyway, when she arrived home, she revealed the incident to her aunt, which led to the arrest of the artist. Artist vari kuenda kukoti muzuva ranhasi. Tichange tichingokupai ma-updates e-court proceeding yacho. Solo Courts abudawo achitaura kuti ane imwewo information iri kubuda kuna mujaya ari kutoshamisika kuti kochii chiri kuitika. Kuswera nemwana akaswera naye, asi kumubata chibharo ari kuti iye hana kubata mwana. Ari kushamisika kuti as soon as mwana abuda pakabva pasvika ma-BM mota dzemapurisa achitobva atorwa. Saka izvi zvakungosiyira kuti makotsi aite basa ravo. Innocent until proven guilty, pouya nema-DNA paonekwe kuti pane kupindiwa iri kwakaitika pamwana. How convenient is it kuti Holly 10 mazuva ake enyaya dziya akati ndakarota ndichisungirwa nhema, ndakarota vachifurira gevha, hanzi uya nadhewa takusungira bhema, takazorumwa nema-bulldog. So ndiyo nziyo yaakamboburitsa achiti iye ane zviroto zvaakaita. Panyaya yazuro according to Solo kuri kunzi mukomana socialite celebrity redu iri raitovepo pasini iyi kuti dhewa vakangosvikawo here iri accident kana kuti vane chekuita panyaya iyi. Vamwe vari kuti musikana got home late akati rape because she described it like a movie. Mujaya is big enough to overpower a young girl ane 14 ari yega. She was there kushoot and got home late and created nyaya instead of telling vabereki the truth. Ndo nyaya iri kubuda muvanhu vari kuti sei hasina kuskrima, something is fishy. Maybe vamwe vaitowiriranawo zvacho. Nyaya yakazongotangira pakunzi akanoudza vabereki kumba, asi iye ane 14 atova in contact na musician akutoda kubuda pamusic video kokuzobvuma kuenda nemunhu waasingaziye. Let's teach our children the dangers of strangers and internet catfishing and scare them so that they don't have anything to do with social trends. Limit internet access, no phones till 16-18 chaiyo, so that they can just be kids. Ma-connection emwana uyuka anochikisa. Nezera rake iri angatoda kuita video vixen. Aiwa,
mukana kungoti story yacho iri kuratidza kuti ine loopholes zvayo, but if it is true justice for the girl child according to the story, does it mean his home had 3 other people other than his wife? How can he go to the other room without his wife being aware of it? Tiri kuda kunzwisisa kuti Kimberly Richards anozviaprova here zvekuti murume wake aiende kurumu nemwanasikana ne14 iye aripo. Saka zvoreva kuti kwanga kusiri kumba kwake as such, but maybe kwanga kuri ku B&B sekutaurwa kwaitwa nana Solo. I realize kuti vanhu kana ari munhu wavanoziva vanoti nhema. Dai anga ari an unknown person izvozvo ingori justice for the girl child, justice for girl child. But I'm not saying nhema wechokwadi, but everyone ari kuti inhema. Saka if it's true, kana ari munhu wamusingafariri ndo pega pamunoti munhu ngaapinde. Kana ari munhu wamunofarira tobva tada kutena a blind eye. 14 years guys is form 1 and achangodzoka kubva ku South Africa. Garden yake munhu akaita sei? How do you allow a 14-year-old to travel without knowing what she is planning to do munzvimbo yaanga asingagari? It is also reported that there were other people in the house. If that is true, did anyone hear or see anything? She didn't even scream. Mwana akaita seiko iyeye? Anyway, kana iri 14-year-old asina kuskrima vanenge vakawirirana vachizvita musikana nemukomana, but chatofanira kuziva ndechekuti 14-year-old haana consent. Kana ukangorara nemwana mudiki mawana ako unotopinda mukati. Nyaya iyi inotemesa musoro. 14-year-old content shooting, we had given consent for this. Communication with artist. Naimi kana mwana achienda kunoshuta hatikumbiri here vabereki vake kuti vamusainire. Zvangofane kutravela nemwana ari underage anofanira kunyorerwa maaffidavit kuti ndozviri kuitika. Friend yakama akampana, then friend ichibva yaenda room full of people, then bedroom. Nyaya yacho is not make sure. Ndo comments ari kubuda mumastreets vari kuti banga iri ririko kwarakabva. Tichange tichingomirira kuti vari kukoti vaburitse nyaya yacho pane kuti tiswere tichitemana musoro ipo pano. Imikani kana vana vabva ku South Africa uko zvatamboreva, tarirai mabirth certificate vhorosi iri kudyiwa uko munhu anenge achitori zigadzi. Experience yacho yakatopama makudarika chero yana mai vavo chaivo. Saka zvinoda kuti vanhu vave street wise. Iko zvino kune wave revana vakawanda vari kubva ku South Africa vanoziva zvakawanda, havavhunduki, havatyi. Saka vakomana please make sure kuti muri safe. Zvakazotaurwa neumwe baba Fogi vakati ivo zviri nani vadye zvavo masingle mother nekuti hapana pavanozoendeswa kujere nekuti munhu wese inenge ichingori nzara. Imikani zvakaoma zvatichatemwa tikatakwa navanhu pano. Aiwa ndiringotaurawo zvataurwa nababa Fogi. Imika Wellington amenotano pabuda here apa. Kimberly Richards ari paizvezvi kuchinzi baba vemwana wako vari kudya zvisikana. Chaanoshoreka chii mukadzi waHolly? Zvaanongoriwo simbi ingawani. Thank you guys so much for watching. Please don't forget to like, comment and share.